Pane mashocking pictures maviri auya achikombewa nevanhu havanyatsoya achiona kuti aiwa vakomana naBlessed Muhlanga panguva inoi or majournalist or everyone people they can really be used nevakomana ve the regime. Pane mapictures ake anoshowa akudhara aiwa ane the regime ane matop leaders achicelebrata nevatungamiri venyika, and now panguva inoya yava kuita sakuoposa vamwe vanhu vari aligned aiwa to these top leaders yakuonekwa secrime. Musanapinda mashoko anodanyirwa panapa navakomana kudibwa subscribe or like what on the page icon. Tichipinda panapa pahendo vanodanyira chiti when Blessed Muhlanga was covering Mnangagwa Mutwango Mahiya Matanadanda etc favorably when opposing Mugabe, he was a darling. He gives the same platform to other Zanupif members opposed to Mnangagwa. It becomes a crime. Makes sense. Tomash Konamuranyora Panapa, Machita Ewa Mukomana, Mutlanga, by opposer on Geta Sanakabi, Achisapota Vanamaya, Electronic Unika, and Mchangwa. Ewa, he was Italian. Panapa on Farira, and the Pachtoya and Panama Murkona, and the JPC with the of media, Post Murkoda, Ariposekari. But when comparing now, Vakomana Ava, Vakizoya Vakoposa the same guys, now it is now a crime. Mashoparuda Panapa Machita, I do not want to comment much, but just make sense. Chingozviite kuti zvimeke sense kwamuri chete, but chokwadi machiona chakutitswana vakomana ava. Mashoko atikona panguva ino aiwa Blessed Muhlanga pari in custody, but tikona pamusoro aiwa peku cover up vakomana naBlessed Geza pamusoro painterview yavakaita yekustopa kutungamiri wenyika immediate resignation yake, vataura mashoko achiita aiwa iti Mnangagwa aiwa pake pakwana, he must go osira vamwe. Mashoko atikona ari kunzi aiwa ari kukonzeresa ari kuincita violence or damage to property. Mubudze mafunguro enyu kuti pamusoro pechitiko chimira comment section yedu ndisi mafunguro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.